Ayo ndida kutendai muri Zimbabwe nekuda kwesapoti yese yamunotipa pano paSNTV basa richienda mberi. Semazuva yese tinogara tiri panapa tichidzoka tichida kuti tinge tinokupai zvine zvichipisa panguva iyoyo. Sichekutanga zita rangu ndonzi hangu Saint. Muri sei kwese kwamuri. Don't forget to subscribe, don't forget to follow our Facebook page, don't forget to share, and also don't forget to comment panyaya dzatine chikurukura. Nhasi taitwa zvonyasha zvakare ndawana mukana wekuti ndinge ndiri ndinogara naProphet Paul Sanyangore. So Prophet Paul Sanyangore is in the house kuti tinge tinodiscussa panyaya dziri kuitika nhasi nenyaya tichitarisawo nezviri mushoko raMwari kuti rinoti kudiwo nedzimwe dzenyaya dzezvine zvichiitika, nekuti vanhu kazhinji vakuchivhiringika kuti ko izvi zvazoitwa nauyu, ko izvi ko mubhaibheri machona munonzi chii. Ndosaka matoona tati aiwa regai tidane vakuru vezvemweya kuti vange vari vanotibatsira. Prophet Sanyangore, tinokukwazai muprofeti. Makasimba here? Ndofara sekuru. Aiwa, tinotenda. Tinotenda. Kwakadi kumba nemabasa. Vanhu vari kufema ndozvakakosha. Ndozvakasiyana nazvo. Hanzi zvimosiyana nazvo. Vanhu vari kufema. Tinotenda. Kwazisai muri yeZimbabwe. Zimbabwe ndingarohwa mukasawa kwazisa. Makadi zvenyu nhuri yeZimbabwe ndinofara nekuva nemi pachirongwa chino. Ndinotenda kuti tichava nenguva yakanaka nhasi. Tinotenda. Prophet, tisingapedze nguva. Ini kandatowana mukana kati matotanga handidi kuti ndiite beat around the bush. Tine ma-burning issues. Mune ma-burning issues anenge achindinetsa akawanda. Hadzina sekuru. Nyaya yangu yandoda kuti tinge ndinokubvunzai imimi. So pandine chikubvunzai ndiri kukubvunzai nenyaya dzimwe dzine chiitwa nekutaurwa nevanhu vaMwari. So ndinokubvunzai ndichiita iwa imi munogona kunzwisisa zvimwe zvezvavanenge vachiita nezvavanenge vachitaura kupfuura isusu. Chekutanga, mastreets muri kupisa nenyaya yedivorce yemukomana anonzi divorce yani futi. Mukomana uyu anonzi Passion Java. Indomuti hangu panganai Java. Ari prophet. Divorce? So zvakaitika ndezvekuti mazuva mashoma akadarikawo Passion Java together with his wife Lily Java vakanyora pamafacebook page avo vachiconfirma kuti aiwa hatisisiri tese. I didn't know that. Seriously? Ndiri kutondudza kule mune makuhwa akamasiyana neni handaguhwa mune guhwa kami. Izvo vakanyora vega vari. Pataitoita makuhwa, asi inini ndiri umwe wevanhu vangu ndaita marriage yakapera kare. Ndakanga ndatozvipuhwawo, handichazoti paiva panyama here kana pamweya. Pandaitozviona kuti marriage yakadi yakapera. So akazokonfirma kuti aiwa vasisiri vese, mudzimai akuita zvake, ivo akuita zvake, vanhu vachizongosanganawo pakuchengeta vana vavo. So mubvunzo wangu panyaya yedivorce yaPassion Java, this is a man of God who preaches the word of God. This is a man who understands the word of God, and he understands kuti Bible rinototaura kuti Mwari vanovenga vanhu vanodi vanorambana. And he understands also kuti Jesu anotopa anotorayira kuti aiwa kana iri nyaya yedivorce alright vanhu ngavarambane, but under one condition yekuti wabata mudzimai wako achipomba. Anditi tingati ndo zvakaitwa naprofeta kuti vakabata mudzimai kana kuti chii chakaitika. Chanetsa njo nyaya chino handitoiziva, ndikutanga kutonzwa izvozvo. And it's difficult for me to comment on Java specifically. All right. Because I don't know what's happening. Unongo wakunda musango manje. All right. Because also he's my young brother. All right. Mfano wangu zvokutodaro. Besides zvekumupa. All right. Kama munongoziva munhu achienda akadai unozongopedzera wasiteneka, but kudhara we used to preach together and stuff. Saka ndizi yangu kuti what is going on. Pakadaro, but tiri kuti iko kumbotomborambana kwachona at the first place
semunhu waMwari. This is a prophet. He is not just an ordinary prophet. He commands mundi squeeze. No. He commands a big crowd. Following, I know. Yes. I know. So what's your take pakuramba? Okay, it might not be Java. It might be me. It might be you as a prophet. Tonzo profita varambana nemudzimai. What's your take pakurambana? Okay. What I think personally, divorce is not good. And ukaona Mwari anoti ndakavenga vanorambana aka ndakavenga kurambana. Chaanovenga kurambana kwacho. Because anoziva consequences a divorce. Divorce ine problem one. Ichiitika unofunga ndafree. Ndozvo zvandakanotisa nditone mabhuruma mwangu aka divorce. Pazvine ichitika in his mind, one wacho akatozondiudza later akati unoziva kuti in my mind I thought this is freedom, but I then discovered kutosungwa. In what sense? In the sense yekuti unongoifunga ndakunoita zvandoda but usingazivi ndokutofa. Marriage yaito kuchengeta. Munoziva here chinonzi freedom chacho kusungwa. Chinonzi kusungwa ndo freedom. Sanyangore. Jesu unonzi wakazotisunungura ndizvani? But ngatarise list yezvinhu zvaanotirambidza mukusunungurwa kwacho. Musaba, musadhakwa, musahura, musadai. Ndiyafunga pamwe tatosunungurwa kuti tiite zvatoda kai. Zvoreva kuti chinonzi kusunungurwa chavo kusungwa. Inonzi freedom. True freedom. Kutoswa pakuona ndo freedom. Marriage iko kutonzi waswera kupi? Muri kupi tete? Message ndiani ndio inonzi freedom hiyo. Pazvinobviswa izvozvo. Wasungwa manje. Samruti ndakasungwa here muno mwana. Kule makatosungwa kule. Ingandutara nyewe ndikuchagire mukadzi kule. Nyaya ndira maitaura wana. Watosungwa. So muchaona kuti indofunga kuti Mwari kuona achiti it's not good for a man to be alone. Ane zvinhu zvaaona mugarden meme. Posfunga kuti angaisirwa zvese. Hakuna munhu anga akapfuma saAdam. Adam had everything. Goridhe rinonzera vanhu kwamvura, miti yanga iripo, zvese michero, twese twatiripo. Mwari ndokusvika kuti hazvinonaka kuti munhu agare ega. Which means patodivorce paipe wakudzokera mustate yakanzi naMwari it is not good. Patinodivorce paipe, whether it's the man or the woman, wakudzokera mustate yakanzi naMwari it is not good for a man to be alone. There is danger in being alone. Because the word alone comes from the word loneliness. Saka moment yaunopinda mustate yeloneliness ndipo unotanga kuparamura because unongoda kudhila neloneliness. Ndopatakupedzera ndakunorana nevakadzi hope because da kudhila neinonzi loneliness. Ndamukadzi wandandinaye aipedza loneliness iye. Handiti saka kuenda kwaaita gepera ravhurika futi. Saka ndoda kuti it's a hole iri mumunhu inenge ichida kuzadzikiswa. Saka Mwari akaona zviri dangerous kuti munhu agara ari ega. So divorce as a man of God, anoziva kuti Paul wanga ari divorce futi muBhayibheri. Because remember Paul was a Pharisee. ChiPharisee waisa chijoina usina mukadzi. Saka kuti murume aimbowa nemukadzi. Saka hatizivi kuti what happened to him. But danger manje ina Paul ipapo mufana upadzokorodza because ndakatomboona umwe mufundisi achirova heresi. Achiti pakaparidzwa ipapo sikanzi kune vamwe vanoda kugara sezvakaita Paul haana kumbobvira aita akangotora nzira yaIshe Jesu. Mufundisi aitodaro. Tibatsire ipapo zvinonongedzera zvine proof yekuti Paul anga akatoroora. ChiPharisee ichochi chaanga ari machiri changa chisingapindwe nemunhu asina mukadzi. Alright. Saka anga akatoroora. Ndopa divorce. Right. Adivorce manje. Chiona kupe. Junoti pane zvinhu zvatinoomberera zvaitwa naPaul but zvinoannounce kuipa kwedivorce. Alright. Sechi ndozvamuno ndiye akanyora Bhaibheri rese ari 1. Poza anga asina chekuita. Vana Peter vangana vakadzi vaidzokera kumba. Iye aipedza basi achienda mheno umona ari kutaita mheno kwaaenda. Ndoziva ndisazita wangu. Imomira munochoka vanhu zokuro yatimwe mvura. Ndisazita wangu. Blessing wainzwa here. Kwanzi Paul.
zvakatinakira kuti takazowana bhaibheri mazviri but but kuva divorce ndikwapoka ndosaka akapedza bhaibheri achinyora akaenda kwese powakaenda kwese because he had no responsibility. He had no responsibility. akasingabhadhare maintenance Andiri kuona hana mwana kana aina I don't know hana mukadzi hakuna anomufonera saka ari ngoenda vana vangasingatobhadhare maintenance mazvibata but tochitenda kuti at least time yakufamba uko aifamba aita zvekuparidza vhangeri ndaane mubvunzo rivesa kuti divisa tiri kuzofamba aita zvaita pori takungoenda uchabuda uri South Africa wakuzambia manheru aunonga uri pamazondo wabva pazindoga uri kudii kule imi munoorora munopukura panyaya munopinda mubatami yamunoda munorasato kuenda isu vamwe kule munoziva kuti 9 dzikachaya takutodedzwa bedroom ukasvika ku11 wakutonzi mamuchiri kuitei ona 9 makutonzi uyaimurari yet curfew but zvinotichengeta zvotichengeta kule you need to marry kule daupa mukadzi daupa muningi wadzimai ndoada vakangodaro vaningi navanowanzoti ndokupa muningi ndokumbira kuti tizonatsoitaura yachona paside saka aiwa inzwai ka ndichatsvage because nyaya dzangu dzapindirwa nevanhu vaMwari ndanga ndichitsvaka aiwa anotsvaka anowana saka ndadi saka hope ndakudaire panyaya yemukomana yemuningi wangu but tiri kuti Mwari hanzi anovenga divorce zvavanovenga divorce toti zvakanaka here zvakaitwa nemukomana mati zvakanaka here zvakaitwa nemukomana mati sekuru munin'ina wenyu Prophet Passion Java kusiyana kwake chikutondisade kudai handizivi context remember yekuti akasike kutanga imarriage yechitwi I know saka toti mukomana ndeyane problem because tiri kutoona tiri kuti kana wamboroora kekutanga zvomorambana toti imistake toti hameno zvaitika but pechitwi tinoita kutarisira kuti aiwa haufaniri kuzodi kufamba nepaipai saka yahabhitika yemukomana because uye haagara asina mukadzi manje anoroora futi how safe is the third wife waachazoroora kuti achazova safe sei kuti anzwise kuti achafa nemukomana indofunga kuti vanhu tisati taroorana ndinofanira kuwana munhu anogona kumaneja zvandiri ndofunga chimwe chinolead the people into divorces kuti titasangana vanhu vasiri compatible ndoona ndo pane problem hombeni tinospenda time tichitsvaga the outlook yemunhu but hatitsvage munhu anoenderana neni because mukacheka Adam Mwari havana kuti it is not good for a man to be alone ndichamugadzirira munhu wake ane mahips ndichamugadzira munhu wake akatsoka zva ndichamugadzira mubatsiri helper the word helper ipa mukaritarisa it is the word aid nurse kule kwandakwenda kunopisa it is the word aid nurse aid kureva kuti vakadzi manurse edu now tinopirwe manurse kana tisi kurwara general men are sick dzimwe behavior dzatinoita generally mati kudii varume we are sick saka tichitoda manurse aid vanhu totoda rubatsiro samurora kuti ndiritori umwe murwere murwere hamuna nesi imwe behavior yamunoita hatichaitauri muri kuiziva kushaya nesi vakadzi vanotonzi ndosaka ari kuya kuzobatsira ari kuya kuzoita an aid tiri kurwara amugoni kubika mega amugoni kuaina mega urwere hwesewo mukuona zvandiri kutaura amugoni futi kugara musina mumwe mukadzi urwere hwesewo saka Mwari anotuma mukadzi kuti enda unorapa saka varume generally tinorwara da kuti pabatikwe papa we are sick isusu ichocho chero varume vakanditsamura but I'm saying the truth pane kakurwara katina kanozoda kurapwa but inini unoziva kuti ndisandaroora I was everywhere but pane kakuground wakandoitwa nemunhu anonzi Amanda wandogara naye pane kamwe kakuground wasoke kuti ndakurasika so kana kuti even ndichiparidza ini ndiri munhu wekuti ndoona kutaura chero but ndotoona ziso rake
kuti kwawa kuenda kushamwari dzoka. I remember this the first time yandakasangana namai tagara apo mamirirwa pupetuko muri kumamirirwa mamuripo sekuru vari kuista dzinotsvaka inini nemi tikasangana nyaya motikari apo yakamira futi vakati chi vakauya vakabata bhachi vakati makadi munhu wamanda kutokumbirawo munhu uyu hani munoti iko kumira apa tichitaura ndakamirirwa samwe ndokurwara kwacho zvati imi muri murwere indi murwere saka tasangana varwere saka nesi wangu manje akauya akati mamirirwa mukuru ndo inonzi helpa yacho. So it's very dangerous kudivorce for us men. Ndotofunga kuti for us men it's very dangerous. It's very dangerous. We need women isusu. Inini gore rino ndiri kufanira kuroora nevhangeri akasike kutanga munoramba muchidzokoro ekule chirora ikule but ndindiofisheta muchato wacho but muchato tombomira ndogona kumbotizisa tongokesa nogara muchato tombomira mozoita pamberi apo ini chandinoengera muchato chinhuwani munoziva here kuti madoctors maticha malawyer mapurisa ma-O level ma-A level vanotanga vakomplita makore e-O level i4 vanofanira kutanga vakomplita kuti hanzi doctor amenoti 5 years here ozonzi kune graduation muchato chete ndiwo unopiwa munhu certificate rechikoro chasati apinda ndosaka ndichitya muchabata idea yenyu saka mune muchitya kuti ndikakurumidza kugraduata zvozodi hazvizobudiki saka mune mapinda muchida kubuda aiwaka why ndo pane fraud yachona yese yekuti unotanga wanzi chitora certificate unodzidza uri mberi ini ndakamuparidza imwe nyaya but that was ndakamuparidza imwe nyaya so I was talking about bitterness so ndakataura nyaya ye marriage and I said, do you know marriage is a prison? All right. It's a prison. And I posted that video I think some months ago but ndakaiparidza kudhara. All right. The reactions well, marriage is not a prison, it's a blessing, it's a what. But what I was saying was ukaona wapinda marriage number 1 zoti watopinda muchinhu chawalokerwa mashira. Alright. Now kana walokerwa watova prison but now pane concept inoshandiswa nawakomana kuprison yonde yandaiti ndio yatofanira kushandisa kana waroora you adjust. Alright. Ukaenda kujere kweka aikona kuti toilet wapinda toilet pamwe iri kunhuwa woti inopinda wakadai mhino mukuru makutorasika kuno kumanje you adjust. Unofema kusvika mweya uyo unofanira kudzidzisa body yako kuti mweya uyu iperfume iyoyi ndoitori dhiyo yekune iyoyi unodzidzisa body yako unodzidzisa mind yako kuti zvazvitori izvizvi ndaufanira kugona kurarama zvazviri izvo pavanopiwa angava mavheji anonzi anomboya nemadzvinyo aya achingochwanywa zvichiboiliswa hautanzi aina ndiji ndoda chicken you adjust body yako zviudze kuti right iyi ndo life yandakurarama. So in the same manner ukapinda marriage chinoita kuti dzinetse kuti hatigoni kuadjust ndichida kuita mukomana ndamumba ndichida kurarama life yeboys ini nda a married man ndichida kurarama life yegirl ini nda a married woman. Mwari anoti kuna Adam it is not good for a man not for a boy which means marriage is not for boys and girls saka chinoita kuti dzibreke kuti dzakapindwa neboys negirls ndadairisa ipapa chinoita kuti dzibreke chinokonzera madivorce kuti munenge mine boys negirls vanhu vakanoita men and women ikokoko hapana anobudako kwaenda vakomana nevasikana kune boys. Alright, saka kurova tizonipa kutsvaga kuroora kwatinonge kuchida kuita ndakabatsirwa zvikanzi what's your comment hanzi he who finds a wife finds a good thing. Kurova kuti handisi unotsvaga musikana ndozoda kumuchinja kumuita matopedza mabata revelation kule muri kuziva wani saka sei musiri kuroora muri kuziva ndiri kutsvaga ndaimbotsvaga vasikana ndizo apa pandakuchitsvaga tsvake wife because wife haaite ini ndaitoone pfungwa yekuti anoita wife bozi ndamisa kumba kwedu anoita wife kumba kwawo ngaaitire wife kumba kwawo ndomuwana muri kunotora wife hamusi kunotora musikana but boys manje dzinonotora girls dzinotsvaga girls inotori wrong statement kuti umbotsvaga musikana wekuroora hautsvagi musikana ndikutsvaga a wife
My God. Because wife it's a mentality inoiswa mwana nevabereki. Do you not ijuti rema in-laws akukurezera wife? All right. Basa redu tichizvara vana kana vari vanhu wangu ini vakomana. Basa rangu kurezera vanasikana vachauya husbands. Hey. Ndiri kufanira kurezera vanasikana vandoti varoora vangu. Vachazoya maybe 10 years or 5 years from now. Ndofanira kuvarezera mahusbands. Right, ivo vana vangu futi vanofanira kurezera mawives. Saka problem yatera hatisina maparents anoreza mawives. Hey. Hatina maparents anoreza mahusbands. Why? Because tine absent present parents. Varipo vasipo. Zvinoreva izvozvo. Havatorina concept yekurera yacho. Chavanongogona kubudisa mudumbu. Baba vanongobudisa mbeu woisa muna mai voitotite zvigunwe nemakumbo nebvudzi chobuda apa chinozvionera kubva ipapo. Havambotarisi kuti anogona kuaina here. Hatisina vabereki vanotarisa kuaina kuti mwana angona kuaina here. Anogona kubika here. Vanotohaya maid pamba pane vana vasikana. Do you know kuti chimwe chakapirwa vanasikana hanzvadzi kuti vadzidzire kuaina matrauzi evarume wavo pamatrauzi ehanzvadzi dzavo. Chimwe chatakapirwa hanzvadzi isusu vasikana takapirwa kuti tidzidzire kuda vakadzi patichitarisa hanzvadzi zedu. Pandiri kutarisa mwana andinotrita hanzvadzi yangu ndosemu isanochinje pandichano. Alright. Masubata. Saka mafamilies medu haasi kureiza mahusbands and wives. Saka tinobuda kumemba mutaundi makazara boys and girls. Apa kule muda kuroora. Saka ndopaipa ndinozopinda mu8 years dzandapinda nsina mudzimai. Aiwa imimi muda kutsvaga reason imimi. Aiwa ngati mandibatsire here munhu wacho. Aiwa mandibatsire. 8. Basa renyu rinoda a wife. Totomboda kuti muite interview your wife. Kuti makatogara pa muchinterview your wife. Na madam. Muchimuti unondoona sei iwe. So I'm saying good. Being a wife I see dress. I see ring. I see gown. It's a mentality. Saka unogona kupfeka gown, kupfeka ring, woita vana, woita munhu waunoti murume kumba, but usina mindset ye a wife. Ndo panofira marriage akawanda. Isusu futi varume andite husband because ndapfeka trousers kana ndebva dzindite husband idzi. Kana kuita vana kuitisa vana, makonzo anoitisa vana. Nyoka dzinoitisa vana. Panozoda hakuna nyoka inorerwa. Kutongopedza apa zvapera inoito zvainoita. Ndosamchona tine varume itori demoni dai kunzi deliverance session ndaitokuparidzira nyaya yedemoni renyoka rinongokonzera kuti unoitisa vana uchisiya utori mweya wenyoka iwo. Right. So ndiri kuti problem iripo ndekuti hatina mahusband. Problem yatina ndekuti hatigoni kuoperate life with the office concept. Kune nonzi office concept. Ndekuti understand kuti une maoffice mangani in your life. Alright. Ndagara pana ndine office ya pastor. Ndine office ya husband. Ndine office ye child kuvabereki vangu vepanyama. Ndine office futi yemutendi kuna pastor vangu apostle Utapkashi. Anditika because nini pastor ndina pastor ufuti anondirera pamweya. Right. Ndine office ya father. Ndine office ya husband. Saka ma offices ndofana kunyora mudhayaro ndo office yangu esai. Saka ndofana kugona kuswitcha pese pandasvika. Alright. Kana ndasvika kuvabereki vangu andifana kubehave as a husband. Alright. Ndofana kubehave semwana. Anditi. Kana ndikasvika umukadzi andifana kubehave saboss wekubasa. Ndofana kubehave as a husband. Alright. Kana ndikasvika pavana vangu andifana kubehave as a husband. Ndinobehave as a father. Saka every day ndinchirama ndichiswitcha maoffice. Saka problem yedu ndeyekuti anotora office yaanenge ainayo kushamwari dzake opinda nayo mumba. Kana anotora office yekubasa opinda nayo bedroom. You are being a boss bedroom. Yet you are supposed to be a husband. Be a boss kubasa. Same nevakadzi futi. Unoma office akasiyana siyana. Be a wife to your husband. Don't be a mother. Problem unoita vakadzi unotoite madivorce akawanda. They become mothers to their husbands. Matauro ake, matreatiro achanomita. Hapana difference mwana na baba. Hapana mwana na baba. Madaira unondiita chitaura newe. Munozoti Sara aiti kuna Abraham. Shewe. Do you know varume havana they are suckers for respect.
makagara vakule njia munoda the most makafanana namwari wenyu akakusika ika tofanira kuziva kuti element iri muna mwari yehurume ndo imwe yakapinzwa matiri kana kuine chinhu chinodiwa namwari number 1 mbiri blaza ari kudenga ushamwari yangu madiri anoita mbiri anototsamwa mbiri ikapiwa mumwe munhu ndozvatinongoita futi varume havadi mukadzi anopa mbiri kune mumwe murume ipainini mbiri even ndikavaenda kachigubhu chinoti mwari anoti anoda kuti timupire mbiri kuti ari kutifemesa kana kuti anoda kuti timupire mbiri kuti ndakwira kombi ndikazati accident tunhu tudiki diki to anotonzwa ndipe mbiri nini usape driver mbiri ipainini mbiri ndozvatinongoitawo ndikauya nekachigubhu kemvura ndipe mbiri kuti baba makapenga munonza mvura panapa izvozvo zvinoita ndinzwa kuti ndaababa pamba pangu mandireminder this other year ndakagara namadam pandandichiri nemudzimai handisvikangane nanhasi vakauya vakagara pakonapo vakati toda kungokutendai nekutichengeta kwamoita pana vakomana makanzwa sei kana kune gore randisingakanganwe saka mbuya vaiva munareraiti angatichimirai mic drop mataura mega Zimbabwe ichinzwa ayo amzati ayo rege ini ndiri munhu akadaiwo muprofiti makaita sei munhu paaigona handisi munhu ndofunga kubva kugara kwese kwataiita makore esawo handisati ndakambobuda ndakatobvawo kumarriage asi hanza ndakambouya ndichitaura zvinhu zvakashata pamusoro pavo you know why inini ndinotenda kuti as much as kukanganisirana kunogona kwakazoti one day but pane zvakanakawo zvakamboitwa nemunhu zvakanaka and for the sake of our kids again you know internet haikanganwa zvandataura nhasi mangwana zvinenge zvakabatwa zvakadai zvana vacharadzonzona zvavaitaura baba wenyu you understand so inini ndakachuza kudelita maona button riri kuti delete rere zvakashata zvese zvavakandiitira ndakadelita ndosamuchiona kuti kazhinji this is not the first time kakawanda kandinotopa example yekutoti vaidaiwo zvakanaka zvoga ichoice yandakatoita number 1 yakakonzereswa nekuti handichisina bitterness mandiri handina grudge ende kana kune murume akavawanawo kwavari ikoko kana kuti ada kuvawana ngaatoziva kutoti munhu ari right apfuurire mberi neku and I think problem yatina tutara nyaya marriage batanya nyaya divorce anyway I think greatest challenge yatinayo mumarriages chinoita kuti areme kuti kule munzero kuti alright I was counseling this other couple this other day ndobva ndamuti chii chikunetsa murume wacho akataura amabhuku zvekuipa kwemukadzi anozodai anondidai anozodai achidai anodai so anodai mukadzi wandikati kochibva ataurawo rake bhuku zotatatawa ne2 mabhuku but mabhuku ayo ukamaverenga ari kutaura zvakaipa zvemumwe wacho hapana ari kutaura zvake ndati right guys ndoda kuti mundinyorerewo zvakaipa zvawaita mumarriage ndinotovaitadza kuisa paragraph koroti zvizhinji ndeyaireserwa marriage which is a wrong way of dealing with things ndo problem inotoita vanhu vazhinji marriage inetsi tinotarisa zvatinotariswa titarise zvatinotadza right zvokuti munhu wese akadivorce anotobrema the other ndo zvinenge zviripo I think ipapo pakandibatsira kana ndokudza ichokwadi zvamati tichazotaura tabva panapa nezvamainini handiti I'm going to be a good husband because chakaita over the years chakaita ndechekuti ndakasvika pakuzvibvunza rimwe ramakore kuti ndinonongedzera zvese uipi nekushata kwazvanga zvakaita ko zvakanaka so ndakanodilita ndakanodilipa zvakaipa ndosamuchiona nanhasi ndinosununguka kutozviwa hai she might be watching vanotoona kutoti and ivo pamwe watokanganwa zvezvataura piritsi risidzikamire piritsi alright pane piritsi ramataura pare bitterness alright mati imimi pamakatanga kufokasa pane zvakanaka zvaaikuitirai makatanga kupora which means ukaramba uchifokasa pane zvakaipa unoramba uchikuvara kureva kuti anokuvara hasi uya uri kuzvikuvadza ndiwe vashona vane shona yavanoti ndiro ine ngura ndo inoboka
Alright. Bitterness ine problem one. Haikuvadzi wawakaitira bitterness bitter towards. Nokuvadza iwewe. Hey. Iwewe ndo unokuvara. You know the story of Lot and his wife. Yes. Anonzi naMwari budai handiti. Musodom ndikazopisa nemoto di. Lot obva abuda nevana vake 4. Nemukadzi wake sorry. Nevana 3 vari 4. Ndokubuda kuenda. Ndobva vanzi musacheuke. Famba mukadzi ndobva acheuka. Bible rinotaka turn into a pillar of salt. Salt is bitter. So in other words, she turned into a pillar of bitterness. Why? Because she turned around to look where she's coming from. Problem yano wakawanda ndiyoti havagoni kutarisa kwavari kuenda, vanoramba vakatarisa kune zvakaitwa kumashure. Saka unoturna into a pillar of bitterness. Hey. You become bitter. Hey. Saka imini chimwe chinhu chamakagona makatarisa kwamuri kuenda ndokukanganwa kwamabva. Ndobva maita delete zvakaitika kwamuri zvamakarwadziwa nazvo in the past. Ende ndoto ne problem yekutoti indino tikareserana tikaita sei ndinokurumidza kukangano. Vanhu vanondiziva vari close to me ndo vakutonzwisisa kuti idzinokanganwa zvekuto kwete zvekukanganwira. I mean to forget. Kutoti nyaya yacho haichatoiziva. Musi upi ndotozonzi uri kuzviitisa iwe. Uri kupaziva pazvakadai pakadai. Ndinokurumidza but zvakanaka ndinobatirira ndorangarira nazvo munhu. Like honestly speaking, kubva pandakabuda mumarriage kusvika pari zvino handibate zvinhu zvakashata munhu wacho. Indine system yekuti tichingoresverana totoudzana get away totogadzisana then let's move on. Moving on ndo pane concept ndikutaura kuti do you know kuti mukadzi waLot akatosara kamira ipapo mwana mberi. If you allow bitterness to take over your life, uchaona kuti unaramba panzvimbo 1. Hey. Autoroorwi futi because bitterness yo ndiyo uchapinda nayo next relationship. Ende munhu anokurumidza kupika bitterness otiza. Vamwe vakadzi single women single mothers I don't know single women I don't know which word to use there. Vanoshautira sei ndishiya munhu anondiroora. It's because unonzwika kuvava. Ende ini ndakutaura semunhu anombotaura nevasikana asanda nemudzimai. Pane vamwe kuti ukamutarisa kumuona nemeso mapfekero anenge akaita nemafambiro ari kuita kuzvipresent. Mambotaura nyaya yekuti ane zvese mahips aripo complexion yakanaka. Wakamutarisa nemeso unogona kufunga ndamuwana mudzimai mai vekumba kwedu. But paunonotaura naye unovhunduka kuti chimiro chake nezvaari nezviri kubuda zviri kupesana. Munoziva kuti greatest ndoti chiko. Kachitsotsi katinoitwa patinoora muzondekapa. I don't know how to explain this. Which I went. Kachitsotsi Do you know what vakadzi vanongoshandisa concept inoshandiswa kumarketing? Alright. Baba makambori makatarisa box refodya. Box refodya rakaiswa kana pabillboard apa. Unoti ndofunga fodya ndikaiputa ka. Ndogona kutanga kutaura naMwari. But ukazovhura dai so munhu uyo fodya pana achiri kunakidza. Vakadzi vanogona kupackage zvatinotanga kusangana nazvo. Zvekuti unoti first impression ye. Wazopinda mumba ka vanhu havazivi kuti zvinhu zvizhinji zvanotorera munhu. After 5-10 years zvisina handikada zvese sashande but the real person ndio unonga kugara naye. Because kule munoziva here kuti mimi munodana nemunhu moita 4 years musati marorana, let's say 2 years okay. Amunobvira mano mabora ake. Ipapo muri kurevesa. Saka makumba manje makuchinatsomuka chinazonoti hey. Unovu fraud ukubata. Saka wakugara nemunhu chai. Aunombobvira wanzwa zvaanoita akapinda mutoilet. Hapana unzwa. Imaitofunga kuti andarice. Wozoti achibuda uchida kupindawo. Saka the real person ndio wakudhuma naye manje. Izvozvo ndozvimwe. Pozimoziva kuti kana muchidana mukomana nemusikana mune muchidana nema feelings.
Yes. Ma-feelings anenge chingoti I love you, I feel like I miss you. Ma-feelings. Apana kana zhinji ma-feelings ane problem one akangoaffectwa anotanga kudonha. Ezvana toilet zvinodonhedza ma-feelings. Percentage inenge chidonha. Mabora anenge achidonha. Saka unotanga kufa ma-feelings pamwe pekuti kana kuti iwo wajera kuti ukadya ma-plates anobviswa iye anogona kumbosepa ma-feelings ari kudonha. Mumarriage kana mapinda unozodanana, munozotanga kudanana nedecision. You decide. Kuti right ndakufanira kuchitongoda munhu. It's a decision you make a decision. Ma-feelings ozotanga kudzoka. Anotomboenda totally. That's so deep. Saka muri kureva kuti zoni madivorce anozovapo inyaya yekuti munhu atadza kuzodecide manje. Decide kuti right izvi ndo zvandakugara nazvo. Indanga ndichida wangu uya wandakasangana naye. Kule. Apa asisi. Ndo zvakafanana nezvemunin'ina wangu patangira nyaya yedu. I think mainini wangu vanofanira kuchizodecide kuti right ndo type yemunhu wandinaye. Because my young brother ane energy. Java. Ane energy yakawandisa. Mubata. He's energetic. Anotoda munhu anomugamuchira. Yeah, unofanira kutoadjusta uchizoti right uyu ndiye munhu wandinaye. Saka imainini pamwe vanenge vari calm. Vachitarisirwa kuti ngaachiita calm. Type yamunin'ina wangu energy chatozopera kuma-50, 60, 70. Ndonge ikapera futi. Chinenge chakutoipedza kuti isabude stereki ibhodhi inenge yakuramba. But paari right now munin'ina wangu ane energy yakawandisa. Inini handigoni kuita conversation nemunin'ina wangu yauya. Ye 1 hour haibudi. Masangana vane energy zedu dzinza. Ndokunopedzera ndangonyarara achitongotaura iye. So ndofunga kuti maybe chinokonzera kuzoti aite madivorce munin'ina wangu kuti vasikadzi vachanotadza kuadjusta kuenergy ine munin'ina wangu. Ane energy akapinda panapa munin'ina wangu passion. Room inozara. Iye apinda. Anzo zvandataura. Ora yake because of the energy akapinda munomu. Room inozara. Vanhu vese munoita small, munoita very small. That's him. Ndakatozoona futi kuti kunyangwe the guys vari kufamba nawo is always with DJ Sparks and my brother Zigo. Yeah, unoona kuti Sparks is one person. I'm sorry to say my names, but these are my guys. DJ Sparks is one person wekuti anga asingafarire passion Java. And akatomudza pa first interview kutoti shamwari iwo handikufarire. But after vagara vese pasi sezvizvi akabva ipapo akumufarira zvisingaiti. Ane energy. Kureva kuti akahotspotwa. Unoziva kuti munin'ina wangu dai ndiri kumudescribe according to the Bible. Ndiye vanhu vairehwa naJesu pakanzi ngwarai senyoka. Alright. Chiunoti tamboparidzirwa nebhaibheri kuti nyoka idhimonika. Pozoita nguva yekuti Jesu anomira kuti varomeka kuti zvifambe ngwarai senyoka. Mubhaibheri naSolomoni akangwara aifanira kuti ngwarai saSolomoni. But anoti ngwarai ndiJesu mazuva atori in red. Zvoreva kuti as much as nyoka ichirepresenta demon kana kuti ichirepresenta pane wisdom dziri munyoka dzatinofanira kupota tichitora. Ukatoverenga pakati pamhuka 2 akati ngwarai senyoka pfarai senjiva. Saka problem nemakristu akawanda anongopfava senjiva. Nyoka haumo. Ndosaka tichifa nenzara. Alright. Because Jesu chaakasanganisira mhuka idzi ari kuti mukristu unofanira kuwanikwa mhuka 2 idzi nyoka nenjiva. Unyoka hunotibatsira kuita zvatinoita, then unjiva unozodzora kuti aiwa zvakwana. Bhaibheri kana ndisingakanganise ndimunoverenga rine vhesi inototaura kuti paitaurwa vanhu vasingazomboone umambo hwekudenga papanzi nevakapata vanotya kule maiwana upo vhesi Revelation 21 verse 8 hanzi kutopata kupusa chotori chii. So munin'ina wangu ndinomuti is akamungwarisa. Saka anodawo mukadzi wekuti anogona kumanaja. Ndotofunga ndopanotanga muchazoona kuti maybe haisitombori isu that ndichifunga kuti maybe akahura vanhu ndozvavangaitaura handizozivi zvangu tikutaura nyaya yatisingazivi but kufunga kwangu ndofunga kuti nyaya energy. Munin'ina wangu ane energy. Akapinda panapa tese tinonyarara. That's him. Achinaka futi ane inonzi gift of the gab.
gift of the gap yekuti akataura newe unonzwa kuti bhegi ritora enda naro munin'inongo zvigubhi zvinde zvakufuti mafoni afuti tora even adzimai wangu enda futi nawo because anonaka anotapira wazosangana naye one on one maybe indiri kuita munyemota ndisati ndambodizva I'm telling you mukasangana naye munotapirwa munondinzwa ndakutaura pana mfeso yamunhu atori bhoyo anotapira that's him right so munhu akadaro manje problem inozoitika nekutapira kwake koka even akasvika pavakadzi vanotapirirwa vakumuda maini vangu vanogona jealous ayo mapafamba nepo munozoti Jesu aitapira ndakatongozonzwa kuti zvipfeve zvimwe zvapesa zvoshamari kuona munhu achiuya kuzogeza tsoka idzikazi munhu wechikadzi chipfeve chekumavenyuzo chonzwa kuti ini ndida kugeza ine misodzi yangu ine bvudzi rangu kwete mvura mabhaketi emvura aripo ari pakona zvii zvaitika mumunhu zvekuti anzi kuti ndoda kuvageza tsoka mukurava kutapirirwa aiwa ndiunoti vanhu vaiteera Jesu vakadzi vana Martha vaya naMaria vaya vanhu vaipatana naJesu vaibudisa mari vanga vasara anopita marombe kwakomana vehovera hapana mari dzaibuda paipai ndozonoti vaitozonzikana Jesu akabvunzwa mari mutemberi vaitozonzai munoraura kurava kuti Pita anga asina mari momo enda unotora mari kuhovoko anga asina kana sendi vana Judas vainguva vairoma vanhu vaibudisa mari vakadzi vaifamba navo kunotori nevhesi inodaro ndo vaipatana naye vainakidzwa naye so imagine dai anga aine mukadzi dai akatodivho dai yakapwanyika marriage yomutirezi idzodzo yaipwanyika saka iye akatoziva toti kutongogara ndagara ndisina akangoti mukadzi wangu ichechi ndobva asiyana nazvo basiyana nazvo so ndiri kuti ini ndoda kuzama kudescribe munin'ina wangu indofunga kuti energy iyoyeyo ndio inogona kukonzera pama muchiti first divorce second divorce akusi kuti munhu akaipa iyi energy anoda munhu anogona kuicontaina I think ipapo ndo pamwe pekuti makuchifanira semadzikoma ake ka makufanira kuchiwanawo mukana wekudi wekumuadvisawo kana muchiwana kuti munin'ina iwe uchirega kudi mukutogara naye pasi noti zvatiri kutaura chitsvagawo mudzimai wekuti wekuti ane energy inoenderana munhu kwete ane energy anogona kuicontain anogona kunge asina energy anayo but achigona kuitolerata nekuimanaja nekunzwisisa kuti this is the energy nemukomana energy yayo ndiri kuudzai kule aipere pazera rarive unoti ndakatonotisa munin'ina wangu unotonoti pane madhezi ekuti anenge aitoti hadamboda kukula but before you know it anongonzwa momona ashuta that's him kwete akaipa that's him and ndozvinotoita kuti atove relevant munoziva kuti kune zvinhu zvekuti mukabvisa pamunhu anopera munozvinzwa kule ndazvinzwa ndababata ini munoziva kuti ndine zvinhu zvandainzwa kuti ndofanira kuchisiya nekuti ndakura ndobva mweya muchana nditi ukangobvisa izvozvizvi watopera because izvozvizvi ndo inonzi charisma ndo chacho chinofambisa chiri pauri kune macharacters ari pamunhu ka anotoita kuti mukabvisa izvozvezveka andopera munin'ina wangu seakadaro kwenini zvangu ndezvipi zvopera nezera zvangu ndezvipi kule ndizvo kusarora izvo sandikarora ndopera saka maita basa munhu wayo ini ndanzi ndikaroora ndinopera saka aiwa maandakunzwisisai vamwe vese vaitirai kuda kundiexplainera pamusoro passion java but ndofunga ndakutanga kuchinzwisisa. He's not a bad person kumana andori ne heart. I remember some other time takambenda dese kwa sapo akandispoila zingaite that time anga achitata tomboita zvese mbiri yese but he was good and he's good energy saka andoda vanhu vanomudzidzisa kuti mukomana energy yakawandisa ndo zvatori ndo character yacho ndo passion ndo package yacho zvafanira ukamwa koka woti aina ndisoda kafa manje usingwa koka ndo koko yacho kuti koko. Alright, rega tiende pane inotevera. Andofunga murungo zvinzwira pandiri kukurukura na Prophet Paul Sanyangore. Aiwa murume uyu ndofunga vazhinji munomuziva. Ane makore akawanda ari munyaya dzachona dzekushumira Mwari. Nhasi tataiwa muprofita chimboya mugare panapa. Titaure imwe nyaya takanzwa theme. Sorry ndiri kuda kutaura dzema streets. Ndoda kutaura futi zvemaprophets nemapastors vanozikanwa. Chinonetsera interview inenge iri freestyle manje. Apa ndisikazoti makonda kupi. Aiwa nini ndiregerere zvangu ndo zvandotoita izvozvo. Ndo zvatoita kuti tirambe tichipisa
hande mati apa takunda kunana ndeipi right apa ndakuda kuti timboendawo kwaProfet Emmanuel Makandiwa kuFIC vane theme yavari kufamba nayo hanzi igore raJesu. Yes, and this year they are going to be the prophet tinokota prophet vachitaura vachiti this year don't speak about prophet, which is good. Don't speak about me, don't speak about your prophet, your pastor, or anyone else. Let's speak about Jesus. Mubvunzo wangu nobva wadzoka obva wati this year ndo theme iriko ingaitimi yakadi yakanaka vanhu ngavataure nezvani nezvajesu ngavambomira zvokutaura zvokuti our prophet this, our prophet that. Let's speak more about Jesus. Sezvamatobva kutaura muchiti ndimwari ane jealous asingade mbiri yacho yese. Saka ipapo taona chiri chinhu chakanaka. Mubvunzo wangu unoti koma makore ese awawo theme iyi yaimbovepi maitaura nezvani? Because kakawanda vanhu vaitaura nezvaprofeti, kakawanda kekuti waiti ukatangana nevanhu vanopinda kuFIC ukataura about their prophet, they will be ready kuenda mastreets to go and defend left, right and center. They were ready to go and defend their prophet. Saka apa chii chaitika kumashure kwese uko vaitaura nezvani? Apa ndopakona manje. Aiwa ndangotosewe semwana wesangano toda kutohwisisawo ndinogona kushaya mukana wekuenda kunobvunza Prophet Emmanuel Makandiwa himself, but imi zvamatouya saizvozvizvi bhutsu dzacho idzopfekai. Alright, nditaura ndakadai indofunga kuti number one, we have to build acceptance for the career of the cock before people accept the cock. Okay. Alright, vanhu vakagadzira chigubhu ichi hindauvhaisa zvese izvi nditutu apa chigubhu ichi vari kuda kuti chigubhu ichi gamuchirike kuitira kuti mvura iri mukati igamuchirike. Mabata. So tina mwari ari mukati maEmmanuel Makandiwa watiri kuda kugamuchira. Pane kugamuchirwa kunofanira kuita Makandiwa wacho kuti tigone kuzogamuchira chiri mukati, otherwise yakasagamuchira togona kuramba chiri mukati icho. So dzidziso iyoyo yekugamuchirwa kwemunhu wamwari haina kushata because inotibatsira kugamuchira chaauya nacho. Ndiunoti kune vamwe vanhu vekuti vakatoya naMwari akakura but vakatadza kugamuchirwa Mwari wavo because ivo vacho vanga vasina kugamuchirwa. Saka kune kutoyipiswa kunoitwa chakatakura kuitira kuti chakatakurwa chisagamuchirwa. So inini handina problem panodzidziswa vanhu about men and women of God because ndio akatakura wacho, saka tofanira kugona kuchigamuchira kuti tigone kuzogamuchira chaauya nacho. But then problem yatinozoita, we then go to the extremes. Taakutokangana kutaura zvemvura yacho zvanguva zvechigubhu tisingakanopa tatenga chigubhu ichi chakanaka tochifarira but tikuda mvura pakupedzisira. So pandauya mukandidzidzisa kuti men of God vanogamuchirwa so vanodai ndofamba navo makadai kuti ndigone kugamuchira Mwari, panofanira kuzodhirewa line rekuti right kana tasvika apa manje chivhura chigubhu mumwe mvura. Indofunga ndopavakazosvika semunhu mukuru and I actually respect. Kana paine day randakarespecta Prophet Makandiwa inini, it is that James was that one. Though I didn't watch it live, I then got my clips after some days. I said, if you can get to a level where you say vanhu vakurasika rega ndivadzore, you deserve respect. Because unogona kungosiya zvichienda uchitya kuti because vane zvinhu zvakawanda zvavanogona kutyira ipapa kuti ko vanhu vakabuda chechi ko ndikanzi ndachinja vhangeri ko macomments evanhu sezvatiri kutoita izvo andi muri kutoona kutoti isusu indakatovhundukawo ndichitoonawo live views zvichitaurika. Ndio zvandiri kuti ka vane mareasons akawanda ekusataura zvinhu izvozvo sezvatiri kuita panapa. Zvinogona kutoti vati ko vanhu vakazotaura ko zvikazodai ko vanhu chechi kazodai, but ilevel yehumbleness yandakatoda kuti it's okay whatever happens as long as ndadzorera church kumuridzi wayo. Munhu anenge atorealize kuti level iri rakuita vanhu iri ndogona kuzotanga kunama. Tokanzwa munhu akuti because inini I watched part of the video, pane pavaiti don't put me mudzimba dzenyu as my picture, don't what vachitanga vari kurambidza vanhu kuuya kwavari vachitidzokera kuna Jesu kanzi I'm not ready even to die for you. Chero zvikanzi denga haupindi denga rangu inini kuona kana umba kwangu wazoda kumbosvika
kana usingasvikomba kwangu kuzotidenga. You get it? I liked it in the sense yekuti munhu asvika paati no, if I don't draw a line, iye wacho naMwari zvinotozoburana. Saka muri kuti zvoni yaimwe level yematurity. Itori maturity. Inini kwandiri hangu ndoiona sematurity. Because we still have a lot of pastors, a lot of prophets out there. Vanongotora mbiri yachona yese. Pamwari wotozoona utoti. Masbata. All right, tiri papo. What's your comment panyaya yekuzayoja forward in faith? Mwari waEzekieri. And let me tell you the truth. Pese kuzayoja ndakatomboudzwa neumwe munhu kutoti in fact this other time ndakambopinda zayoja when I was staying in Dubai. Ndakatonzi ndofana kutotaura, ndakatokochewa with this one elder pandaifana kuti nditaure testimony. Ndichitaura testimony yaMwari ndaifana kutaurawo zvakare nezviri kuitwa naBaba Guti. Wow. I still know the elder wekuzayoja forward in faith in Dubai. So akusere kutoti ndo pamwe panotokanganisika because most of our of these upcoming vanobva vaita kuti aiwa ana Baba Guti vaidi zinongoitwa kuzayoja. Mati makaita dzokorera kuDubai. kuDubai mauru? Pandandiri Dubai ndambopinda zayoja forward in faith. Saka chichakaita I was supposed to give a testimony. So ndakanzi nditaure zvandakaitwa naMwari and then ndotaurawo mabasa ari kuitwa naBaba Guti to the church. Instead of me just to speak zvaitwa naMwari. Ndaifanira futi kuti nditaurewo nezvaBaba Guti. Okay. Saka mimi apa muri kuti chimubvunzo wenyu uri kuti chiapo, nyaya yenyu iri pakuti chiapo. Nyaya yangu inini inobva yadzoka yobva yati akusere kwave kuda kukwana pambiri. Ndo paipa ndati tinozvita problem yekuma-extremes. Tinoda ma-extremes. And vanoenda kuma-extreme ndakazodzidza. Alright. Haasi munhu wacho. Alright. Ndevateveri. Alright. Muchatozoona kuti pamwe vanenge vasikatozvidi. Pamwe vanenge vachitofila uncomfortable. Because inini personal yangu inini vanhu vakanyotaura nezvangu stereki ndofila uncomfortable. Ameno zvandotonzwa ameno panotonge chinhu chino chiri kutoti dzora munhu. Indofunga kuti vanorasika ndevari kuteera kudarika ari kuteerwa. Problem ingatozoita ari kuteerwa kusazotsura sezvazvoita mukuru vangu manje. But uchaona kuti ivo pamwe vanenge vanga vasikatozvidi makore ese kwazvanga zvasika kutaura Prophet Emmanuel Makandiwa. But vazoita boldness yekuti no, let me draw a line. So uchaona pamwe iwo unogona kutorarama ipapapo watsamwira Guti. Izvo pamwe hasiro vakati ita izvozvo. Kune vanhu manje vanenge vaida kupusha agenda. Remember chinhu ichi kaichi haisi singori yachechi kai. Ratova business iri. Saka ibrand ndio vajira ndikuchaka. It's a brand. Saka vanga vada kupusha brand. Ora saka bisaro business. That's a brand. It's a brand papi. It's a brand. Saka vakutyira kuti brand redu manje rikangonzi Mwari vanhu havazoipa brand redu. Zvakutonge tingoti chero kwauri kokoingotsvaga mari chero. Satinongedzera brand rekuti ngatinongedzere brand kuti vanhu vauya. Saka chinopesera chakuti vanhu vanopesera kupusha brand kudarika muridzi akakupa brand wacho anonzi Mwari. Mana zvondibatika zvokutaura. Zvisina kuipa kutaura kuti Aguti arikuita zvakazvakati. But ngati draw a line, panosvika panodrowa line kuti ikwasara kwese chipai Mwari uku. Ngatishandise 28 rupa nyaya. Even unoziva kuti Mwari iye haasi greed. Cool. God is not greed. Munoziva kuti anoti pachegumi pepe. Anoti ukatambira $100. Ari yakubatsira kuiwana. Anoti ndipe hangu $10. Yotora $80. Tinodi ungodaro futi pambiri. Concept yoti imi Mwari chitora 90%. Inongotora kana tora kana 95 ndosaroneka 5 vanhu ungotaura kuti Sanyangore but mina mubate zvakataura. Aiwa anda pabati. Ndisitopindikura manje. Aiwa isinobatati yes. Yes zvokuti ye wacho anobvashaya kana bekugara katopinda. Ndinoti Mwari ndinofunga kuti Mwari asvika mulevel yekuti chero akatopinda ma-meeting emachechi edai. Anogona kutonzi mukuru mimi ma-contributions enyango ndotifire ngembomirai panze panzvadziri kuti chazokudedza pane pamuchadzokudai. Mukata zvisiri zvokuitika. Ndofunga Mwari andombodzinga. Ndiri kukanganwa pastor, another pastor, a preacher. Andichazoti ndiani aitaura I think vanhu vanogona kundibatsira. Hanzi akasvika akanetsana nevanhu vesangano. Obva adzingwa muchechi. Adzingwa muchechi obva tanga uchiema ari panze. Hanzi ari pakushungurudzika BP sechakwira.
obva Mwari vazotaura naye zvikanza iwe uri kuchema wadzingwa nhasi nemuchechi umu ndakadzingwa kare mic drop hapo notipo mic next time utipe mic kuti pakataura dombo rakada unongoti pasi I like that one uri kuchema iwe zvanhasi ina makore mangani dzingwa muchechi vanhu vari ready kumudzinga but usara nezita rake vanoti chama izita rako tipe taurishandisa vana but iwe ubuda iwe bva pana pane zvinhu zvatida kuita nezita rako mbogara panza sezvinotaura bhaibheri hanzi madzimai vanomwe vachauya kumurume hwanoti aiwa zvese tinazvo zvedu tinazvo chatiringoda zita rako toda kudanonza mai Sanyangore unoti matoparidza ende manatsopa scripture kuenda nenyaya because vakadzi vanomirira chechi so these are the churches who are going to the husband which is God or Jesus voti tipe zita rako rekuti Jesu zvako nezvimwe zvese sara nazvo zvimwe zvese toita tega kuno iwe chingoti pazita chete tinamire pamaposta nepamaflyer tipfeke maring tiratidze kuti tiri wako but iwewo chero hatabasa nazvo ndo problem yandaita mandiri so ndofunga kuti inini I respect Prophet Makandwa for drawing a line I like it. Do you know it's for me that is his legacy yes more than zvimwe zvezvo zvavakaita for me that line kuridrawa rinovasiyanisa nevamwe vese vari mumashure vatinoverenga mabhuku vakarasikira ndo panodonhera vanhu vakawanda ipapa mukada kutaridza kune rimwe bhuku rinonzi God's General ndo pavaidonhera ipapa pakutadza kuzodhirwa line iro riri kunzwisisa kuti mbiri I like this other pane chechi yandinofarira inonzi Glad Tidings amerikana makamboinzwa ndokundivaona brother so Glad Tidings ndiyo handiti inoti I see you brother ndekupe end time okay but okay Glad Tidings it's more like an AFM and okay. Even vana vesangano vemo vemuGlad Tidings vazhinji vatozototi yakatangwa nani to an extent yekuti this at the time akatanga Glad Tidings akambouya kukadoma obva vasvika vobva vatogarawo mumabhenji havana kuombererwa I have a brother of mine a friend who is in the UK is a pastor in Glad Tidings yes Richard Ndemanga vakasvika vakatogara uku vanhu havana kutoziva vhangeri rikatorohwa ende pastor vaitovapo havana kukwanisa kutovaonawo chechi yatoperi and then senior pastor ndiyakazosimuka akati toda kugamuchira vakatitangira minisine maranda nemapostori ava vakagara ivo vakatosvika vakati aiwa chakakosha ndechekuti ndiri kufara kuti mbiri nekukudzwa zvikudzorerwa kuna imagine nokukura kwakaita Glad Tidings there was a time yekuti it was the third or fourth biggest Pentecostal church in Zimbabwe but the owner varipo vari vapenyu vachitofambapo hapana anotaura nezvavo hapana anoziva ndinofunga matotaura secret yechechi yacho ndogona kutopinda pataiti ndofunga matotaura secret yakaita kuti ikure kudaro iko kakagona kuzvibvisa pachinhu chavo vakazvibvisa chechi inonzi Glad Tidings ndicharepeat kule kanikako munoziva kuti ungotaura takagara panapa padaudza icho kana mose wepastor kanonetsa kanikako kuzvibvisa ipapapa imagine kuti mimi ndimakaitanga mosvika mogara kwete kumasofa mogara kumabhenji uku chechi yotoitwa yopera mochipiwa mukana kuti tatsikwa nevakuru yapera vatonamatirana vapedza ava ndo vakatitangira ministry iyo inoyi osvika moti aiwa zvakatokosha rangu zita rina kubana nanhasi ndinotoribvunza ndirizive ndichabvunza mukoma wangu that man is humble you won't even know kuti is he still alive or is no more but havatauro nezvavo makambonzwa here pachitaurwa zvemukuru weGlad Tidings ndimutotanga kutoza nyaya yacho izvozvo panonetsa kanhu kako kule handiri unyeberai inzwa inini because glory zvainoita it's a drug indiri kutoitsvaga chechi veGlad Tidings muribate urambonopinda service aimbonopinda wekokoratsoita glory kuleka arirambosaine mutoriro munoziva kuti nechiti vanhu vakomana vari kuabhusa mutoriro dombo panza but macelebrity vane chimwe chinhu chavanoabhusa chinongonzi glory
macelebrity vanoabusa glory. Unotongo ukatoishaya undosvika mulevel yekuti ukapinda murumu ukasaombererwa unotonzwa kunge pane chawashaya. Amunonzwa? Ndapabata. Kani kako musafunga kuti ndikutaura kandisikazi ndikutaura kandi kandotoziva. Kekuti unofana kutogona ukatsura. Kuti pese pawasvika unofana unoda kutorecognizwa, uda kuombererwa, uda kuti vanhu vazive kuti wasvika, uda kuonekwa. Kadragi kanhu kekuti ukatoenda pafacebook ukaona vanhu vasi kutaura zita rako unotobaikana kuti sevasi kunditaura upedzisira waita zvinhu zvekuti ngavanditaure. Kadragi akabati mapasta chete kanobata vaimbi dai kuti unzwa dedza muimbi chero kana uchida uchibva pana panobvunza any celebrity wanowirana naye anokuziva kuti karimo kanike kumari kekuti sevasi kufila ndiri pano sevasi kundinzwa. Umwe akatotaura akatoti imwe chechi akatoibudira nekuti vakatadza kumurecognize. Andiri kuona. It's true. Ndinotori nemwana nezuro chaitiri mota mwana wesangano mumwe anonzi mai Ashanti ane ministry yake mubudiro 5 akanditi zviunoti pana pastor akamutsamwira kuti paauya kuchechi haana kumoreswa. Chechi hausikatoparidzi vanhu vacho havatokuzivi but uri kunzwa kuti usati waparidza Mwari mbomoresa inini. Ototaura statement rekuti ndosaka anointing isiri kushandirai. Drug. It's a drug. Do you know kune zvigandudze zvinhu madrugs panyika pana. Kune madrugs. Mutoriro. Kweta power is a drug. Rekuti unoramba uchingorida. Ndio unotoona napezere kunoromba. Do you know kuna vanhu vasinganombere mari? Mari anayo. Anorombera mari nepower zvinhu zvakasiyana. Kune chinonzi power, kungonzi munhu ane power. Influence. Idrug futi ro. Zvaindinetsa kuti zvoni munhu akaita mari monzi aita businessman zvaita sei pekupedzisira munhu akuda kukampeni. Akutsvaga power manje, haasitsvaga mari. Mari anayo. Akuda power. It's a drug. Saka ukangori testa mbijana, you want more. So ndatanga nekuti madrugs ndataura power. Money is a drug. Alright. Ndosaka mchona munhu anamba achitsvaga. Munhu achinzi he's the second richest man in the world, he's a billionaire, Elon Musk is a billionaire. Anonamba chingoita zvekuti mari iuye. It's a drug. Munzoti atanga achingoiona maaccount kudai hameno zvaanonzwawo. Zvinongonzwawo munhu anenge aputa mutoriro. Hamuna kuzvinzwa. Ichingopinda zvapinda milioni kudai. Hameno zvaanonzwa. Kana kuti anozvinzwira mberere ngazvonzwira muzvigunwe here kana handizvi zvonzwirwa pai, but it's a drug ronongonzwa kuti ngairambe ichipinda muaccount. It's a drug. Yekuti ukasatova careful unoramba uchitsvaga upedzisira kuita zvisizvo because pane kaunoda kusatisfy painopinda muaccount. Ndio zvinoita vanhu vapedzisire vakuita anything, right? Kochiita number 4 ndatapa number 300. Number 4 sex. It's a drug. Musantadaro. Ndikutaura kule sex is a drug. Kusangana pabondo. Sex is a drug. Unova addicted to sex to an extent yekuti unonzwa kubvunda so 3 wiko kanoitika mushona inonzwa kufara kakufara kanoitika kwaunenge wakurasa pepa munhurume kana kakufara kanoita vanhukadzi panguva yavanoita zvavanoita zvezve iko kamoment iko kake unongonzwa denda kaita futi. It's a drug. Sex is a drug. Those are not munhu. People will do makamona ro munhu anada kuhura, you will do anything. Kule mimi chikakubata ichi kundaudorana nemunhu. Iyo irekodi munoti. Iyo rekodi mototi nemara kushot maiwana nefiwo mamusina fiwo moto unoiwana. Kongachibira. Nechivindi nekuzikana kwese kwamunoitwa kuno munhu. Munopinda pa lodge pamunozoti vanhu avarondiziva but munozoti nhasi havasi kundiziva. Kuri kuda kuno satisfy at that age. It's a drug. Kule museka. Mune muruku kazva zvekuprofita. Kachimira. Ngachibira kana mira kule. Makufamba munda bore. Damira. But it's a drug kule. Alright. Unoshamisa kuti makamona kuti varume kunonzi mudhara mukuru anotenga madrugs, anotenga mapiritsi aya ekuti asimbise nengo unzwe chi pane age iri maari yekundofanira kurara nemunhu but border haichakwanisi. But age iripo haipere nokuti wakura inongoramba iripo kunzoda kurara nemunhu. Saka ndozvaanomwira mapiritsi. Dzamara vamwe vanoshuta brain otofa. Indotoziya mumwe wakazviita izvozvo mudhara mukuru akaenda kwaakaenda akamwa kapiritsi kako tsinga ikashuta mubrain
because body yako haichakwanisi kutsara but uri kunzodaurara nemunhu. Sex is a drug kule, right? Kochizoita inonzi fame, ndo rimwe drug ratachitaura manje, ndo rinokonzera kuti unosiya vanhu vachikuti ndiri mwari ndiri chii. Saka ukaona nchiti I respect Prophet Makandiwa vakakunda drug iri mabata mazuva angu manje, ende rinotonetsa drug iri kule ndokudzaini. Ukatojairira kuti uri pastor so vanhu vanofanira kupfugamira, vakasapfugama unotofunga kuti ari rebellious. Amunonzwa? That's so deep. Uri pastor unonga kutongofunga kuti wese auya anofanira kupfugama. No matter ndi baba ndi mbuya kuita sauchapfugamisa baba vako. Wakuverenga pa wapanduki. Because pane chino satisfy mauri panofugama munhu. It's a drug. Fame musatamba naye kule. It's a drug. Saka muri kuti maturity yaratidzwa naProphet Makandiwa aise kutamba nayo maturity chinhu chavakaita pakuti ndibvisei isai Jesu apa munhu anenge agona kusiya mutoriro, right? Tinoomberera sei mwana akaenda akasiya mutoriro? Saka Prophet vane drug ravagona kuita overcome rinotinetsa tese mafundisi vanenge vaine mukurumbira, ronetsa rinokonzera kuti uite anything kuti umboritesta. Amunozvinzwa ndoda kumbotaurwa, ndikuda kafemu, ndoda kumboombererwa, ndoda kuti vanhu vambomastreets ngavanditaure, unopedzera kuti rega ndimbobuda ndakaruma light opeza watoti hello Father God. Yes, drug rinokonzera izvozvo. It's a drug. But gore riya ranga rakakubata iri drug kule. Maona kuti no havasi kutaura. Vanhu ngavataure. Nekufamba mafamba chifuti pa. Mafamba mupambura. Mambo kule munoziva kuti zvinhu zvezve kune zvinhu kule. Prophet wakambofamba pamusoro pemvura. Prophet but phone number dzamwari muchiri nadzo ere mbo. Kule ndakati panyaya ndakadaira panyaya phone last time. Right. Kune zvinhu zvekuti zvikaitika mamiracles anoitika, kune zvinhu zvinoitika zviri strange in my life ini. But wisdom dzinofanira kundiudza kuti people are not ready. But indobuditsa chisati chare chisifana kupenda kuvanhu. Totika kuti yes, because ndiri kuda makatipa chini. Yes, ndiri kuda drug. Pane ndoda kuinjectwa. That fame bayai mutsinga mangu. Ndibayai. Saka pamene muchiomberera paipe. Pane ndongonzo kuti right. Azviri kuma pastor chete. Chii chinokonzera kuti mwana anoenda pa internet. Anditi ovhura makumba ake. Oita view once. Odzoka futi. Imi mufunga kuti issue yemari beyond mari. Pane zvaari kunzwa paari kutaurwa. Zvaari ndikandotaurwa futi. Ndikandiite futi. Saka unoramba uchingoita uchida. Vese vamunoona vanongo chingeta zvingori zviri fani zviri chichi. Pane zvaanonzwa pamene muchitaura ma streets. Fame is a drug. And very dangerous. Rutori dangerous kudarika mutoriro. Really dangerous. Rinobata vaimbi, rinobata vafundisi, rinobata ma politicians, rinobata ma socialites. Munoziva kuti kune rikandisiya apa. Rinobata everyone. Rinobata even ana Michael Jackson. Makamona kuti munhu wamuri funga kuti anofanira kuretire. All right. Inini am a Messi fan. All right. But chokwadi varume ngatare chokwadi. Ronaldo is supposed to retire. Ando chokwadi cheche. Ipo paakatobva achienda kuSaudi Arabia aifanira kubva achitoenda kuPras. I'm not saying this with bias. I'm saying this truthfully. He's 41. Right now, chaanogoesa mapena. Say asiri kuda kubva muspotlight. Ona muridzi wa Ronaldo abva agara pasi. No, I'm asking this question. Say asiri kuda kubva muspotlight. Drug. Andori nefee yekuti saka ndikabva apa handichataurwe. Ndatopera. Ndakutofa. Saka you do anything kuti vanhu vati it's a drug fame. Runotonetsa kusiya. Kuritaya kunonetsa. Kuritaya ubva pafame. Kubva pafame both pauri kuteka hapasina achaomberera. Vanhu vakuomberera the next person. Izvozvo. Sandibva apa. So turamba idzoka pana Prophet Makandiwa. Indiri kuti ukaona munhu agona kuadresa issue iyo. Kuritaya kuti vakomana ini ndisiyei taizva Jesu munhu iyeye kamuombererei nokusingaperi. Ini kubva musiwo unoziva. Aiwa rekati maoko akuenda kuna Prophet. Ndia Prophet Makandiwa. Aiwa maoko. Prophet wotama.
ande kwa prophet ota magai. Alright. Umbombera Murutaura nyama no murutaura nyama drugs. Au tatwaomberera zva. Zvatopera. Zvatopera. Oh. Ko yatakanzwa pa news kai kuti kwa prophet kwazowanikwa ma drugs. Kuyadha hotel makainzwa. Prophet Okuve kuyadha. Ota magai. Prophet magai. Hanzi vadi. Kwai kuyadha kwakazoonekwa ratova basically it is alleged that kwakazoonekwa kwaane madrugs. Wow. What's your take? Inyaya yandakatonzwa panews chaipo. Pastor FM patainzwa? Ndashaya mashoko. Mukazonzwa radio station, national radio stations akutoita senews kuroti isusu sema content creators vanogona kuti vakazwana kupi pazvataurwa nenational what kuroti pane patoinvestigatwa zvizere zvikaonekwa kuti ndizvo. Mapera sei futi indotaura kakwira okay tichitarisa futi hatichaziyewo because tichitarisa futi fact yekuti already pane nyaya yema-allegations rape ari kuma-courts avari kutodzingirirana nekushungurudzana nawo. Kouya zvakare nyaya yema-allegations ema-drugs. Hazvisi zvakumuwandirere mukuru. Tiri kuti yerepu chete kai yandori ma1 ponzi futi madrugs. Okay, fine, maybe it's not him who was doing that, but the fact yekuti muma-premises avo mamuri kunzi munogona imo makawanikwa, it is alleged. Let me use the word alleged semunhu asina chokwadi chizere kuti pakanochibatwa madrugs. ainangwa ndizvo mbutondoudzawo nyaya idzi. Serious? Asaka indoteerera news ndoteerera nyaya dzacho. Imbasa renyu. But ndozviri kudi kutotaura kuno kusekunoita kwamaitawo nesuwo takatomboshayiwa zvekutaura tichinzwa nhau dzacho. Munhu zvinoti zvinhu zvakadari pazvinoitika wandotanga kufunga ndimai vacho, mai vemukadzi kana mai vaprofeti kana baba vacho kana vari alive, unongoti hama dziri pedyo nevana. It's tough. Wandoronamatiriwa because inini I went through a lot ka munhu akasafa stereki it's my mom. Zvinoaffecta family zvinhu izvozvo because it's tough. Ndovana ndotofunga maybe tofanira kutonamatirira izvi zvandigonodayira because handizivi ndenda kutodayirawo dondo zvangu ndogona kutozopedza ndatozonzi muratidza kuti mune information mukuru imbosvika ikuru. Hamudi invitation yekuya kuhamuidi kule ndakambomurara kawanika munonyepe kule pacharge officer hadidzokeri futi kwandi mambosungweri zvinakidzi zvinhu zvasa ndisaona ndiri kuti zvinakidzi one day chete kule makatest one day chete I think maraida wangu ndingotesta kuti roti ndizive kuti manga makoromoro I feel for him ndakapinda oncoming kuti pacharge office ende musikanzwa wacho mweya wacho waitoda kuti tipinde mumuchi pacharge office traffic offense mama hako atanonokereka ndipinde ndino zviya zvinoita madhiraivha zve kubva papa handiiti madhiraivheri wavo futi amudhiraivhe indomira mononoka ngati chero chikanonoka unoparidza no ndabatwa mapurisa ndobva wapinda neni muchachi mwena indakitostora lightly kanjiti saka ivo vakanakidzwa ndi Sanyangore mambosungwa andosungwa kudhara kani i2018 2019 I remember ndatobva kuindonesia week rachuro ndatovharwa mukati ndatonzi mangwana ukoti kuti mofonera kuindonesia kuti kuno ndakakufamba zvakanaka ndikararamo pacharge office baba handahukure kwandakaenda pazvinhu zvandakaona imomo zvakandiudza kuti this place it's not nice. So I feel for him. I feel for him. Handizi yangu nyaya dzavanenge dzichinzi alleged dzacho andigongodayira because I'm not close to him. I last spoke to him kudhara
We used to be close, but unongozoone ungo. Chii chakazoitika? Tipedzise Time papo. unongoseparata vanhu. What time? Mubvunzo muri mubvunzo wavana mubvunzo kuti friend yenyama itamba naye grade 1 muchii chakazoitika. Idai. Time inozongoti shamari yoenda nokuenda noko. Ndizvo zvo zvangoitika ipapo. Hey, but anyway, iko kutosungwa kwachona sezvamataura kuti it's something which is not nice. Whether rusungura zvichokwadi kana zvenhema kana ndezve kule kusungwa kusirai. Akusirai. Hakuna kizikuru. Mamboendera ku mambonoboma here. Ndambogara mumba ndagara kuSouth Africa. Magara chi? Yaiva nyaya yekujamba border. Ndajamba border ndakarwa 1 week and some days. Zvazviri sei? Jere. Jera risiraiti kule. Kuno kuchomutumbu here uko anditokanganwe nanhasi. Jere kana pane chinjisiri right kule. And maiva muna June. Kuchitonora. Even ini ndakaita iri June. Yangu ini yakaitika iri June. Nanhasi ndirikuti zvinhu zvandinotaura ndezve over 20 years ago. But that experience you don't forget. Imi mambi kuti izvi zvakaipa zvinokanganwa izvi zvaramba kukanganikwa izvi. Jere. Aiwa, zvimwe zvese ngati kangano. Kwete jere. So my point pandikureza issue kuti satambe nekunzi hauna freedom. Achise kutamba nazvo kule. Even izvezvi mukanditi right akumbokiya doe. Amtodi. Muri kuona kuti izvezvi tagara nguva yese inwe. Hatina problem because tiri free. But the moment yamunoti makukiya kukirana domukati. Paunokirwa ndo paunenge unzwa uda kubuda. Wow, I pray for him. I don't know hangu. Ini chandokoshesa pamunhu waMwari. Aisi character yake because andine nayo character Mwari ndiye anodila nayo. Chandokoshesa ndechakaiswa muna Mwari naMwari because that man carries a lot. That man carries a lot from God. So icho unochinzwira. Kuti saka Mwari muri kuti inacho. Or maybe Mwari vanenge vachitosiya achipinda nazvo for the next level. I don't know. Mwari anda zvaanoda nevanhu vake. So I just pray for what God has put in him and his parents especially. Munamato wangu ndoenda kuna mai vake kuti Mwari vavasimbise because nguva yacho ndoizi yakaipa nguva yachimbetu. Because ndine nyaya dzangu dzandakambosangana nadzo kaini. Inde munenge nakambondendera paredhiyo kaini. Mazibata. Alright, iyoyo tichazoigadzira rimwe zuva. But that experience, ndiri kuti that experience. But makanzwa sei paya Haiwa. Ina ndotoremember pana ndakagara zvamukutaura zvekuti haukangani. Ndotoremember pana ndakagara achitaura paredhiyo kudai. Ndotoziva kuti ndakareacta sei. Muchidikiti. That was the worst. That experience. Asikeni konfirm aiva munin'ina wenyu here wewe. Mai vangu. Totourirana zvingaiti izvo zvayo atogonfonera pandopatosangana nawo. Totourirana zvingaiti. Zvekutodaro. But mazopedza aiti zvinhu zvanga zvaipa paya. Because kuti paukama chaipo. Muriona ini vapfana vangu vandoshanda navo. Zvinenge zvaipa kusvika papi. Kuzosvika paya. Mari. Inini I was generally ndiri munhu anoti kana ndichiita chinhu ndinosacrifice today for tomorrow. Alright. So ndichifunga kuti vamwe vangu vese tiri pasame page, especially that time I was young. I remember I was 20 shikwa, I don't know, so 30 something. So in my mind I was saying whatever we are gathering, let's invest in paying TV because that have a TV station. Yaidura 15,000 a month. And I badara USD. Saka every month waituka bata mari wobhadhara. Saka iwo akomana manje vanopedzera va nekugona kuti saka mari yese iri kungoenda kuti ende unotongori kudya stereki. I don't blame them for that. That part ndozvangwaitaura zvekuti kana mukanetsana hakuna kungotsvaga watadzirwa. Tsvagawo kuti ndakati inini pamundoti that was my error. I could have done better mukuchengeta vana vamai vangu. Alright. I could have done better. That area I could have done better. But I didn't. Alright. So that one I take. So you take responsibility. That one it's my bed. So it opened a door much for pastors. And Chatauri Mazita, who then took him and then pushed him. Do you know what I do the story actually?
zvakaitika musi waenda paredhiyo anoti ndakasvika paredhiyo dai pandanzoti hazviite izvo handiva ndafamba kuenda paenda kufly over uko akutodzoka mutown aifamba netsoka ipa andakateerwa napasta pana pasta akamuteera akasvika kuti uri kupinda paredhiyo manje and they offered him what they offered him and stuff and that what happened nyaya yangu iri pakuti the experience pepe manga muri pama 1 ekurevesa chaiche isusu taiva kure ka tichikondera kure tichiti murume uyu kule zvaini ukationa ndichigara panapa it took a lot because it shatters confidence. You know, even up to now, you know, we are doing these videos together. Time, I think this is our 3rd video. So teach it. Vanhu vanotouya vachitondibvunza ndimo here you understand and courage yamakaita yekuti munge muri munodzoka futi especially pa social media space iyo yamanga makadominate ndakayoti pepe mndaraka my pepe kupisa kwachona ka it was too much. Everyone was talking about it. I think kuti it was too much by wrong time. All right. Indofunga kuti it's not good to blow up usati wa ready. All right. I was not ready. Right now I can handle. Munhu chakatonituka apa ndabasa nazvo. Even kule we can zvakawanda zvandanga ndisingagoni pa time iyoyo. Even how to handle vanhu vemedia. Yes. I didn't know. Unotoona kuti ma error twaunoita kuti made the error. Munhu otokutsamwira. Usatozvita atsamwa. Because you're young. Murubata kule zvinhu. Ndurubata. So that experience ndiri kuitora ka haizosviki zvai pane yemukuru but ndiri kuishandisa iyoyo kuda kuzama kutora kana ndakambosvika ipa ndakasvika because inini my thoughts of suicide they came. They came that time with pana kuchitongo zvipedza ndozviripo kuenda kunosangana create munhu wandakaona akasimba kudarika inini wekuti chero akanza ati ndakwenda kumba kwedu ndomutevera mukadzi wangu ini. All right. Inini munhu wayo wandogara naye wono andomutevera kumba maundo nomutora kuti una wanoenda apana she's strong musoja ndotomuti musoja because that time ndiye munaidiwa ndiye munanga akutargetwa nevanhu manje. Saka unoramba kugara nemunhu akadai. My God. Even vanhu vava vakanga vaita zvisezvo vamwe vacho vakatomufonera otonditiona bhuru wako ari kufona vachiti because vari kuitira kuti tikabata uyu ko tapedza naye ini ndaitonzi uri kuenda kumusha ndaitora mameseji uri kuenda kumusha zvinhu zvachitori ferereka handitauri mazita chete because handanide kutaura but zvazviri ferefere yaitwa fight chaifight yekuna kuzoti right pana mndu kurwa saka inini mistake yandakaita is backing down ndo imwe mistake yandakaita I should have been aggressive. You know what? Defending myself in my ministry. I think for some, young pastors out there, upcoming prophets, apostles, I think if we were to have a program just talking about your experience, I think someone will learn out there. Because, right now, Papa, Pandor a preacher. Do you know ndimwe mbana ndifonera nasi kusevizo anditi mdara pakaipa ndikati hasi pastor zvake ndikuda kurileta nezvamutaura mdara pane simbi yandachidana naye ri kuNigeria ndikati kuNigeria nzi ndikati chii zvikanzi munoziva takazofarisa taita manudzu chii ndakamutomera manudzu ndamuti handisuda kuadhiresa kutumira kwako manudzu right now ndoda kumboadhiresa nyaya ishi right now munhu yeboza hanzi akunditumire mari otherwise ndakubudisa ndabva ndamuti muisire message womuudza kuti it's okay go ahead ndo madhiriro anoitwa nenyaya dzakadaro idzodzo zvinhu zvandakadzidza period iyoyo saka ndadzidza why ndiri kuti ndadzidza I'm one person wekuti pamakore ese andararama ndadana nevasikana vakasiyana siyana vamwe vaithreatena kutoti uncle saint your uncle saint people they don't know you I'm going to do this that and that and that
let them go ahead. You know, ndaitobva ndamuratidza kuti ndoda kumbokuratidza kuti panoitika scandal igain neprofit kwandiri. Muri kuziya kule. Saka watononoka. Yes. At least dai tatomboita kana 2 months uchindipressa kudaro. Ndatomuti andani mafoni namba eshamwari dzangu dzineni vanhu ndikati no mudzi ndoda kutopa manamba vanova mashoma pano mwana ndoda kuwedzera kuti utumire mapictures nana mufundisi vatumire nasotumira vanhu vese mapictures group rekuchechi tombokwenda because a scammer what I discovered anodhila nefear yako or nehope yako like ukaenda mudhiri ini ndakamboenda kutanzania ndaenda madhiri egold ndakarohwa mari mudara handingatori mari andakarohwa tabuda mulaini takusai zvichifundisika tambontsvaka mari ndakarohwa mari yakareba mutanzania nepakenya marohero andakaitwa vanokupa hope unongongoti aswera mangwana titabo hope yenu totorambo uchipusha uchitokwereta imwe kutoti pane dhiri randinoda kuita ndisendere imwe 5 ndozoita maskama kuna vanoshandisa hope kwetu vanoshandisa fear anoda machikubudisa fear malessons achonaka ichi chihombe so ndiri kuti ninika what I went through indotofunga ndinoda time nevafundisi nini because ndochivaona pasocial media vachidii vachiparidza vachitinaoti ndinondotokudza kuti uyu in the next 2 years ari kuvharwa I can tell you kuti uyu ari kuvharwa speed ishi ndeyekuvharai ispeed yekuenda kwekupedzisira speed ndeyekuvharai pane vamwe vanhu vekutoti zera rakasata kubvumza kuvhura ministry but calling anayo asi akatovhura kule muziva kuti basa redu rine miedzo waugona kudhila nevakadzi here unogona here kuti chiri mauri uchinyararidze chiri kudza kuti mupfimbe hamuna kuzinzwa yaiswa message apo nyaya dzacho kwadzako nondonoti right uyu munjiro ndikangodaiso ritorigobhorera rakatogowa unogona here kuti ndisoda kugohwesa weta walk away my god yamamuchindiudza ye pane yamambondiudza kuti pane munhu aikusaipuresa mukaita walk away muzazokonzerwa ne experience and maturity dai kukunzi makawana mukanayo 10-15 years ago dai tutotaura zvino because 10-15 years ago it was an achievement kudanana nemukadzi wemunhu but pandasvika panapa ndine more to lose ndikaita zvavakadzi vevanhu so wanazvo here izvozvezvi pfungwa idzo dzamire mauri ministry ratotanga because chinonetsera basa redu rinoita zvaDavid akangouraya Goliath vari kuenda kustudio havasi varume hamuna kunzwa vanonokompoza song havasi varume vakadzi iyo femi yayo vanonyanya baya vanhu drug irora rinonzi femi rere whether kumusic politics vakadzi vanhu vane drug irora here hamuna kuzvinzwa vatengesi vedrug rinonzi femi vakadzi saka makamboti vanotengesa drug varoika tangobvunzautaura rinonzi femi inini it's okay vakadzi vanobvisa hembe dzemukati vokukani kuti aiwa open ndopane saka waugonere kuhendla can you handle women ndaraka pane mazwi aitaura naapostle guti vasati vaikwara ndakamboteera imwe semunhu vaiti chinhu chinouraya mufundisi vakadzi mari chinhu ichocho hachimbori neni mufundisi chotongori nemunhu asimuka can you handle women but munozova pane zvinhu zvamataura ka tichipedzisa zvedu anditi pane chinhu chamataura chandadzokawo kwandiri ndombofunga kuti dai ndakanzi Uncle Saint at the age of 22 kule demsiko ndobva ndatenga motikari kule but do you know kuti funny thing ndikatoti kumusikana yes kani handichadiwo izvozvo because anotanga kuti komukadzi wenyu kumpa because pazera manje ka it's an advantage you get this motikari umani mota umamupindu nanhasi but izvozvo zvimuri kuona wafana wangu ava akatora mota iyoyo kwaanoenda kwacho haatosvike kutauni asi pasina zvikuitika
ndozvandiri kuti anditarisa ndozvandiri kuti kuleka but pane chandanotisa pamuri patasvika pana dai maona ndarama chikomero mutenyu yakanaka kule motenyu yakanaka devakuru raita zita renyu munoziva mai vanenge makapaka chimwe chinhu chekuti taitoti mudharaunda kwete kuti hamugoni kuchitenga capacity mutori nayo but why is it munonzwa kuti kanifamba nekanhu kangu kaka chii chaitika mamuri chakuti right basa rangu iri haridi ndakunda kure manje ndakuzoenda kure ikukura kusati kwamunhu ane zichechi rakura aane mbiri ndo zvimwe zvakaita kuti tuluzano akaita sana soja love hapana akazompinza malessons aya juu unoti malessons aya dai kuri kunzi vamutukwidzi vakamapiwa kudhara pangodai tichitori navo kunzandikutaura vana vamacheso vaive chaitoti vararame vakapinda malessons aya mukufamba nekuona vakaona vana vamanyeruke ivana aguta vakapinda tinobata munhu wese eti unotoona kuti right uyu mufano weko level ari kufamba naro pana umwe aimba achataura mazita wokuti achiimba kudai so you can tell kuti area iyi iri kumunzira macrowds but ari kuzora kuti iri kumudedzera futi vakadzi anogona kuvahandle because kune song yaunobuditsa handitika wotaura kana zvebonde do you not unogona kudedza zvinhu zvawasada kugona kuhandla nesong iyoyo iwo chiti hit song iri kunetsa maraini but inogona kudedzera zvinhu zvawasingagona vakutotageta iwewe kutoti iyai anomboita sei unogona kuvahandle ende ukangoona zvinhu zvako zvaane vakadzi mukati waenda apa sisina aiwa ndofunga muri kungozinzwira patiri kukurukura naProphet Paul Sanyangore inyaya yaipere ndakutokukumbira kuti mudzoke futi ndiende kumba aiwa mudzoke zvakare tizoita futi mangonungurambira muri kule wangu because ndoizwa kuti vanayo mibvunzo vane zvimwe zvavanoda kuti tinge titaura but panext episode ndoda kuti timbotaura about your own personal experience because munogona kushayiwa mukana wekugara pasi napastor ari kuuk ari kuSouth Africa ari kuGabon ari kuGaborone ari kupi ari muno muHarare kuti mumbovaonesa kusimuka kuwa kusimuka kuwa kweepastor because muchitotaura dai zvinhu zviri kuya musoro mangu sorry ndakukata sorry kule yes sir unoziva kuti unosvika pane pekuti uchisumuka nditi une vanhu vanofunga kuti hasina basa wototi ndakusiyana naye wazoyenda uzodiscovera but munhu yakandikoshera zvakafanana nini I was raised na apostle Utabo wachitavonga alright pastor Godfield so takazobuda ra unotanga ministry neudiki unotanga ufunga kuti I can make it without him I don't need him udiki unodaro anotaura zvona spiritual father ndiri kungotaura presence yavo kungoda munhu anokuti po kwete zveku asingaone apostle pamuri asingaone prophet po ndiega inini ndiega munhu anonzi apostle utawasho ndiega munhu wandoziva kuti akati po ndinodzikama saka ndine zvinhu zvandakaita nekuti ndandamubvisa mulife mangu zvekuti dai anga aripo ndaisaita but nekukura manhu unotanga kudiscover do you not I started working my relationship with him again yes good I need this man in my life kwete zvana kunamatirwa zvekunamatirwa itori rimwe stage itori rimwe level presence yavo ungoti lese ndanetsa nemukadzi ndiye munhu wamunokwanisa saka tiri kutaura ma-experiences aunotanga kukuwana uchikura kuti game iri isusu vanhu tinobatira zvinhu zvana spiritual father pamusoro hatozivi kuti zvii chauri kudaiwoka haasi tombori munhu wekunamatirwa naye stere kana munhu wekudzidziswa kuprofita uri kutongoda munhu akarifamba rwendo anogona kukudzisa anokudza kuti mukuruka miswaya apa pamava kupinda manja muchasiya bvudzi imomo muri kubuda muri zuda imomo mabata zvandataura zvinhu zvandadiscover kuti he is important in my life taunga kuti awashi naadzimai vavo these people they're important to me so you are working your yes I have to ndochinja ndo one of my agendas kutoti this year I want this man in my life and one thing chandofarira iwo neukura va munhu mukuru
ukatoisa message unoona makutodaira makutotaura zvakutotaura kutonoti vakurawo pane zvaitiko kwavari. But munoona inini I'm one person ndine two mapastors ndinonzwa kuninipiswa. You see vanonzi prophet kuda kwashe Jose is one man wekuti ndikavanyorera message vanogona kusapindura ipapo because he's a busy man. Unoona vanopindura chete. And he's one man wekuti mazuva akawanda futi ndisina kuvanyorera message. Like of recent matonifungidza 2 days ago vakatondi how are you man of God? That man is very humble. You can feel his humble kuva humbleness even from text message. Can I tell you something? Ukaona wana munhu anogona kubvisa chisekuri chomauri. Chengeta munhu iye. Munhu wawata describe zvazvinongoreva. Munhu iye ndiye anogona kuti chatiri kuti sekuri icho chimboenda mbege. Ende ipapo text yavo I don't know kuti vanhu vachadii but this is my secret yandakutotaura. He's one man wekuti izvezvo akadii ndichiona message yavo ndinobva ndanamata. Ameno. Munhu anokugona usafi wakaluza. Ndiri kutaura nyaya yapostle taunga kuti wacho. Ndakatodiscover uyu ndiye munhu andogona kuti akati sit down. But ndakatsotarisa kuti ini munhu andoona soteerera ndiani ndokudiscover kuti I'm a problem. My wife anotostruggle. Because anozoti musoro wangu wakaoma ndedombo. Ini ndakaiswa domba ndakaiswa brain. But munhu wekuti akati po kana kuti achiparidza ndino ndiye munhu undogona kuteerera sermon yese kupedza kudai. Prophet apostle tawashi vakaparidza kudai ndiwe munhu undogona vamwe vese ndogona kuti vachiparidza intori problem ndenjimaka dai wa vhesi yanga yadaunzwa yanga fanda noku kana dzoka apa apedza vhesi unoona tsoirova munhu wandinoti achiparidza zvese zvinobuda musoro mangu. So ora anenge mwana muparadzi chinjanda udisibate kule tapedza aina ndipedze kule inzwai mwana muparadzi ndikake ndere kuti akatora zvinhu akaenda nazvo kunyika iri kure anobuda mupfungwa pfungwa dzaka dzichashandi. Alright. Padzinozodzoka oti ndakudzokera kumba muri kuona here kuti zvese zvaanga achiita pazvazvichifamba anga achiri still connected. Pane kufamba kunogona kuita zvinhu zvangu inini nekuti ndichiri connected kuna akandireiza. Yes. Nekuti paanondireiza ari kuisa information yake mandiri. Saka information yo ndo anointing because anointing information. Yes. Saka information yaka inombondisesedza asipo. Ndofunga kuti ndiri kuita nekuti ndiri ndega. Ndisingazoti information anointing iri kundisesedza. Inozvika painoti gwa. Painomira ipapo unotozvinzwa kuti apa ndandega ndini ndasara. So ndiri kuti ava muri prophet Jose don't disconnect. Chero makanzwe hey because ukatoona munhu anokugona ndiye munhu anogona kuumba marriage yako ndiye anogona kuumba character yako ndiye munhu anogona kukuita munhu. Inini uri ndagara nditendere kungonzi ndangogara 5 minutes nataunga utabwasha. You will see what will happen to me. Mapatikira ndoita ndakasangana nawo musi upi pa airport I think musi vachiperekedza ndakanosangana nawo ndikavamoresa. You know one thing chandofarira about him, he raised my son. I'm sorry to say this panapa but this my son wandakazvarawo panyama chako pamweya. Okay. Akatozokonfirma kuti munhu akandiparidzira kuti ndinzi nhasi ndabuda kuma-churches awa ma-mainline churches achipinda ku-Pentecostalism. It's me. Okay. Then obva azonoreiziwa kuna apostle Utawashi. You know ndiani? I think you know him. Anonzi Pastor Tatenda Tsiko. You know him? Yes. He's my junior. He's my son. Oh. And he can confirm that. He's my junior ku Bible school. Inini manje ka kutoti ndindakamuvavarira
kuti azonzi atendeuka kuchi aipinda kumainline church kuti azonzi abva kumainline achi tisu tanga ndini tanga ndamuvavarira until aito akasvika pakutiza. So whenever I see that that man is now my pastor, and sometimes you can unogona kuparidzira munhu, but then nenyasha dzamwari vanozoparidzira over pamusoro pako. Of course he will be acknowledging because he wrote on his Facebook page, ndikutaura zvinhu zvandikutaura izvi nezve over 20 years tichiri kuchikoro, ozoronyora after 20 years kuti vakomana nepicture rangobharisa muri kuona munhu uyu kuti ndizonzi nhasi ndeuyu. So I'm so happy kuti preaching to someone the gospel and then otozova an international preacher, because right now he's preaching in South Africa. I know him very well zvekutodaro ndototaura naye. So whenever I see Apostle Utabwashi, I think of my son. That man anonzi Apostle Utabwashi nzweni. For me angu ndotoona unge vanhu vanoenda kunodzidziswa, they are not really getting what that man carries. Yeah, I had to say that. Ndafara zvakanyanya. Ndafara zvakanyanya. Hama dzangu, thank you very much nekunge muri munoona. Don't forget to like, to comment, to share. Also don't forget to follow Paul Sanyangore Facebook page, Paul Sanyangore. On all his social media platform, it's Paul Sanyangore. Mukaona vanozviita na prophet mabogas it's Paul Sanyangore. Aminoti vakabvisirei kuti prophet or apostle, because he's an apostle. This man is a prophet. We cannot run away from that. So let's go and follow him. Also his number indowanzofarira kuti number dzienda post. Tine vamwe vanhu vari kutotsva nenyaya dzatatotaura panapa, votadza kutaura kuti votadza kushayiwa kuti how do I get help. Number ndidzodzo dzanga dzichingomarana dzakanzi prophet Paul Sanyangore. Idzodzo prophet P Sanyangore, idzodzo ndo number dzavo, vabatei. If you'd like to invite him to come to preach, this man is open-minded. He doesn't care kuti church kwenyu munoita nezve, you just come and preach Christ ku church kwenyu. Muri marriage office again. Pane wamwe wada kutochatiswa. All right, it's okay. Certificate rinopuhwa ndisati ndanhingirina ndoda kuti andadzidza. Thank you so much, Prophet. Maita basa nenguva yenyu. Thank you very much nekuva nesu panapa. Zita rangu ndichinzi Uncle Saint, chanzvadzi chamai venyu. Nhasi ndakandifamba naProphet Paul Sanyangore. Aiwa, nyorai comment section kuti ndezvipi zvamadzidza, ndezvipi dzipi nyaya dzamuroda kuti tinge tichitaura nezvadzo next time. Until we meet again, for now it's much love and God bless you all.